Tiri kuita inonzi mabasic emarket structure, handitika? Tikuita inonzi market structure. Saka kune vanyowani vatanga kusvika panapa nhasi pavhidhiyo rinori, make sure matangira kulesson number 1, muchikwidza, muchikwidza, muchikwidza. Panapa tinoita nezvekudzidzisana forex for free, tisina kana kubhadharisana kwatinoitana mukati. Saka make sure watora nguva yako, wadzidza chi forex, kwete zvekuti unofamba uchinyeperwa kunzi forex dzakafanana nekandege, dzakafanana nebetting, handitika? Kudzidza mahara, information mahara. Kune vanoda kupinda masocial media platforms edu, tine Facebook page redu, munokwanisa kurifollowa, link rimo mudescription. Tine WhatsApp channel neTelegram channel, malinks ari mudescription. Kune vari kuda kugadzira maaccounts eforex, link riri mudescription. Mutarisa futi vhidhiyo ratakaita tichiexplaina kuti unogadzira sei account yeforex. Kune vanenge vafesa maproblems, as usual munoziva kuti bata nhamba dzirimo muWhatsApp channel medu kana muTelegram channel medu kana mudescription futi. Saka nhasi hatitodaita sei, hatida kutamba nenguva. Munoziva kuti tinenge chida kungoti ga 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 ga, handitika? Tobva taenderera mberi. Apa pamalessons atiri kurova aya ndeye mabasics. Tichatanga kudzoka takurova maadvanced, handitika? Saka zviite kuti munhu utangire kumaadvanced usina mbobvira kuendera kumabasics. Hakuna mwana anoenda form 1 asina kutangira nekugrade 1, handitika? A, e, i, o, u yakatikoshera senyika. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Saka pamarket tine 3 andinoda kudzidzisai nhasi pamarket structure, handitika? Kana tichiti market structure, tikutaura izvi zvamunoona makavhura pamunotrada paipai. Munoona pakadai, handiti? Zvamuri kuona izvi zvinenge mabharangizha, izvi ndo inonzi market structure. Mufambiro wazviri kuita nezvazviri kugadzira ndo structure, handitika? Saka tichaexplaina 3 types dzemastructure atinofanirwa kuziva kuforex, handitika? Right, mamwewo muchazomaziva pamuchapinda deep neforex, but ndoda kungotaura 3 akaita sei, akatikoshera senyika. Yekutanga tine inonzi uptrend, handitika? Right, uptrend ndiyo iyi yamuri kuona iri apa. Market inenge ichifamba ichienda mudenga. Kune vakabva nesu pakutanga pamacandlestick paye, takataura candlestick regreen, tikati market inenge ichibhaya, kureva iko kuti market yedu inenge ichifamba ichienda mudenga. Saka inenge ichitigadzirira structure inenge ine anonzi mahigher high, ndo panapa, handitika? Kana tichiti higher high, tikutaura kuti ilevel riri high panyaya dzehighness. You get the point? Panapa tiri pa, tabva panapa ka, tave pahighest level, riri high panyaya dzekuti tiri high, tiri kuenda mudenga. Then painodzika kudai, inotigadzirira inonzi higher low, handitika? Tikutaura kuti ilowest point iri pahighest level, handiti? Right, move iri ratarova iri, handiti, kubva pahigher high kuya pahigher low, rine mazita, handitika, akati wandei wandei kuforex. Vamwe vanoiti retracement, handiti? Vamwe vanoiti price correction, handitika? Right, tinokwira futi mudenga, handiti? Tobva tanogadzira imwe chii? Higher high, handitika? Tobva tadzika futi tichiretracea, togadzira higher low. Tokwidza futi, tonogadzira imwe chii? Higher high. Tobva tadzika, togadzira higher low. Tichanokwidza futi, togadzira higher high. Kana tichidzika, tobva tagadzira higher low. Ndo zvinotiratidza kuti tiri muchii? Muuptrend. Saka kana kuri kuforex, inenge yakamira yakadai pamacharts pedu, right? Ndo ishi yatiri kuona apa, handitika? Ehe, saka tiri kugadzira chii? Higher high, higher low, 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 zvichienda zvakadaro. Tinenge tichi tingachifananidze nemasteps mukurarama kwatinoita panyika, Handitika? Right, tiye tichigadzira masteps ekuti tikwire tiende kudenga, handiti? Ibate iyoyi structure iyoyi yakatikoshera singaiti, handitika? Right, tikunouya panumber 2, handiti? Number 2 iopposite yechi yeuptrend. Up opposite ndi down. Takuenda muchi mudown trend, handiti? Right, saka down trend yedu hatichagadziri mahaya high nemahaya low aya, zvachinja, handiti? Takugadzira inonzi lower low, handiti? Lower low tikutaura kuti ilower point palowest level, handitika? Right, tabva mulower low, market inonoita kunge iri kubhaya, handiti? Yobva yatigadzira inonzi chi lower high. Lower high iye yagadzirwa, market ichadzika yopfuura papai palow pedu patambogadzira papai, youya yogadzira imwe chi lower low. Market yedu ichabhaya futi, handiti? Youya yotigadzirira chi lower high. Yapedza kugadzira lower high, ichadzoka yopfuurira palower low paipai, yonotigadzirira chi imwe lower low, handitika? Yabva ipapo yotigadzirira lower high, ichidzika ichingoenda chi yakadaro. Kana kuri kuchati kwedu inenge yamira yakadai. Handimukuona zvazvakanakira uptrend kai nemahigh high ayo, down trend, handiti? Right, lower chi low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, tichienda takaita sei, takadaro tichidzika pasi, handitika? Right, Mwari wekudenga achitiitira sei? Achitiitira zvakanaka. Kune vasati vaisa like, inoyi ndo nguva yacho yekuti vanhu vaite sei? Vabayirire like munguva dzakapera pera, handitika? Like yenyu yakatikoshera, comment yenyu yakaita sei? Yakatikoshera, inotipa power kuitira kuti tiunze rimwe vhidhiyo, handitika? Right, takuenda pa pane last, handitika? Last iyi yatinoda kutaura nezvayo imarket structure yekuti hatisi kuenda mudenga, hatisi kuenda pasi, tiri kufambira panenge pacertain range. Let's say kana kuri kumaths, pasi tine number 2, pamusoro tine number 8. Market yedu iri kutamba ipapo, iri kuti yakaenda panumber 2, yoenda panumber 8, yoenda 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 panumber 2, yoenda panumber 8, ichifamba ichiita sei? Ichidaro, handitika? Iyi manje hatiiti uptrend, hatiiti downtrend, inenge yakunzi sideways. Right, izvi, handitika? Inenge ichigadzira anonzi iwo ma equal high, equal low, equal high, equal low, tichibounsa bounsa kubva pana 2 pana 8, pana 2 pana 8, pana 2 pana 8, tichienda takadaro, handitika? Right, ndo patinenge tichiita sei? Tichiita zveminyati yedu. Panapa muri kuona kuti tiri kutambira pachi palevel rekudenga iri, handiti? Zviri equal, da da da, 1 2 3 4, tichibhamba bhamba tiripo, handitika? Then pazasi pane level futi riri equal, tikubhamba bhamba tiripo, handiti? Saka inonzi chii? Sideway, handiti? Munofanira kuibata iyoyo. Next video ratinoda kuita apa ka, toda kuita anonzi machart patterns. Machart patterns akatikoshera pakutrenda nekuti mapatterns anotiudza kuri kuenda market, handitika? In terms of market structure, handiti? Right, vasati vaita subscribe, handisi kuda kuti musarire pavhidhiyo riri kuita sei, riri kuteerera. And make sure, please, please, kune vakatanga course palesson number 1, musapotse any chi any lesson, handitika? Tikuenda palesson number 1, 2, 3, 4, tichienda takadaro kusvika tichapedzera takusvika kwekuti tichaloga in maaccounts edu atagadzira, handiti? Totanga kuanalyza kuti apa pamarket tiri kufamba sei, totanga kupinda maposition edu kana kuti maentry mudemo account. Demo iyi tinoipiwa patinogadzira account, inenge ine mari yatinokwanisa kutrada, but mari iyoyo haiiti sei? Haibude, handitika? Imari yemumhepo, its virtual money. Saka ichasvika nguva yekuti tichiita sei?